Good morning Zimbabwe. Good morning everybody. Ndadzoka zvekare. I am back kunge musana. Ukaona ndakadai soka ndinenge ndauya kunokuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika. Ndosaka panapa pachinzi pachivhitivhiti pekuti tikatanga kutaura nyaya aiwa kana mapete anodonha kumadziro. Kana uchinge watosvika panapa iri first time yako, tanga nekulike this video iko zvinezvi. Toda kuti mukomana anonzi Tagwirei awedzere kudikitira ari kwaari ikoko. Toda kuti timukwidze BP kana kumusumudza nebhurugwa kudai so tichimurovera pasi komote bwa. Yes. This is now a serious matter, and vakomana vari kutraya kuvigiridza urwere hwemukomana uyu hwaari kusangana nawo. But kune vanhu vari kutaura ma-close sources vari kuti chirwere chacho chaakurwara nacho hachisi kurapika zvekumhanya, hachisi kuzivikanwa kuti what exactly is the problem, because so far kubva paakanzi aita zvaakaita bvangomhanyiswa bvangobudiswa munyika hapana any recovery yati yambonyatsoitika. In fact hapana machanges ati aitika paariko zvinezvi. Now that is the reason akutanga kuda kuchidzoka kunzi aite munhu wevanhu. Politics idzakomana, let me tell you something, usajoine politics wakura. Zvakafanana kuda kuzotanga kuti wauda kuita mwana wako ma 90 years wachembera. Azviite nekuti unozonzi wakuzvara mwana akaunyana. Ndo nyaya dzikafanana nedziri kuda kuitwa nana Tagwirei ava. Nekuti iye haasi kuzoti saka kuti nditi ndakaisirwa ndikuti hazvichanzwisisike. Because these guys, they have been enjoying kuramba vachiswedera closer and closer to the throne. Vachiona magenerals akawanda line up vachikurumuka vachidonha, vachiona mawar veterans akawanda vachikudubuka vachidonha. Ivo ndo vanenge vakamirira kuti yanguva yedu manje takuda kupinda. But wobva waona kuti pavanga vari kufunga kuti vachanopinda vakutopinda imwe direction yekunanga muguva. So the guy has been spending a lot of money pamashura apa achisplasha mari achiita zvinhu like apa recently anga kuspenda achiinvesta mari mumasales emuZANU-PF. Ningi muri kuita sei? Alright, mari iyo chakati mari iyo anga asina nguva yekuti ari kupa vanhu mamusicians uchinchi achigadzira zita within the party, so that if anything chaakuda kuzoitika anoziva kuti vanhu vachada kunomuvhotera 2027 kucongress. But utano kati unonyepa ndokubatira ipapo, and that ndo zvinhu zvandinofarira inini. This guy ane R&D hospital iri somewhere kunana Mount Pleasant somewhere there. Mount Pleasant or Avondale somewhere there. Yeah, but it's Mount Pleasant. So that hospital yaakavhureyo akati vanhu uyai tikurapei mahara, akatadza kurapwa imomo iye achinge adonha. So ndombotraya kuzvibvunza kuti what is the reason yaita kuti munhu ajambiswe kuregedza kurapwa imomo. People are complaining zvinhu hazvina kumira zvakanaka vedu we, zvipatara hazvina mushonga vedu we. Iye anenge achiti kune R&D hospital kumaanenda yamwe unorapwa mahara ndakatokuvhurirai kuti mudai so. Iye kana when it comes to his health anotanga kutiza munyika like zvakaita vamwe vakakwanisa kuzorarama pane denda raasangana naro iri, vakakwanisa kurisurvivira kunyika dzisingazikanwe. Like where he is right now is an unknown destination. Haasi kuda kuziva kuti akaenda kupi, ari kurapirwa nyika ipi. Ada kuzongodzoka nyonzi right kana kuti ndanga ndisingarware angandoona ndichirwara ndiani. Pakatanga nyaya iyi ndakatotaura kuti akomana munhu ari kunzi abudo, but kana muchinge pana anyone anokwanisa kuchallenja kuti ayewa muri kumunyepera, tinaye panapa, wosenda kana video wotari panapa tiri kumwa naye, but zvese izvo zvakatadza, maefforts ese akatadza kunge achinobuda. So guys, zviri kunzi situation iripo ma1 health haisi kuchinja, utano huri kuramba hurubvu munhu ari pamubhedha. That's why atanga kusplasha mari. Recently kune nyaya yanga iripo yaFreeman, Freeman, that young man anoimba so, akamupa mota double cab vamupa necash pamusoro. Why is he doing that? Akutraya kuwina moyo wemaZimbabweans like what Chivayo is doing. Izve so ari kudonata $1 million kumaZimbabweans ese ari kudzingwa kuSouth Africa muno. Why ari kuspenda that 1 million? Why is he donating that 1 million? It's something that you should ask. Why are you spending this much? Why are you spending this 1 million? It's here kana kuti moyo wakanaka. No. The guy is away kuti okay
2027 is around the corner. That's the first thing. Second thing, ari kuziva kuti okay, ko pakazonzi pakuitwa mapresidential elections pacho kana achinge azobuda ndichaita sei, because ndakutodyikwa nachivhayo, vanhu vakutoona kuti chivhayo atori beta, akada kupinda ipa panoona kuti this guy is not greedy because akwanisa kucapture ma-influential people ese emuzimbabwe. Ndobva waona kuti the best way kuita sei, ndiona kuti the best way kutanga kutengerana mota nevanhu, the best way kutanga kutengerana magifts nevanhu, the best way kutanga kuti okay but zvakutozviignore because chikomana chine maambitions are very strong. Izvezvi ukabuda uchingoti iwewe wapenga iwo Tagwirei wazotinetsa wadai so, ane mafoot soldiers akari serious, vanotanga kukunanga iwo ndoone problem, iwo ndo uri kunetsa, iwo ndo uri kudai. So ichi chidenda chasangana nacho izvo so chiri serious. Madoctors vanzi vari kutraya kutomboongorora kuti iproblem rudzii yakadai so iyoyi, muchetura rudziiwo wasangana nawo, chirwere rudzii chakadai so. Ukatoa kunzwa kusangana nechirwere chekuti chinonetsa kuti chionekwe kuti chirwere rudzii, ziva kuti pane zvinhu zvinenge zvichiitika. Vakomana, regerai, munokuwara, chero Mwari chacho anotsamwa mukada kuramba muchitamba muchiita zvamunenge muchiita nyaya yezvinhu zvenyika izvi. People are crying, munhu ari kusangana nemasituations akawanda. Amana unosangana nemunhu achichema so, okutaura kuti ndakapinda pachipatara apo nditori nehama yangu mushe ko zvakadii, tikazodai tikati saka zvazoita sewa kucheme pakashayikwa mushonga okwanisa musevha, ndakashaya mari yekutenga mushonga mufamasi. But these guys vanokudzotayiwa everything is in order, everything is under control, everything is in good books. People are suffering because of fuel today. But look, ndianani vari ma-influential positions ekuti ndzi fuel vanayo. He's the one, the biggest fuel dealer in Zimbabwe right now. He is the one. But tarisai maprice, they don't care. Vanozokudza kuti tichazodzikisa mbichana, vari kudzikisa vanodzikisa ndomasense. But look at Zambia, a neighboring country. Neighboring country fuel yavo inopfuura nemuzimbabwe macho imomo, yobva yanochipa kuneighboring country. Saka uzobvunza kuti what is the difference naiyi vakomana, kuti yopfuura nemuzimbabwe mairi kutodarika ichitoenda. Saka unoziva kuti matracks ekuzambia is just that vanhu vari kuti vangoriwo free, vatingoitawo zvavari kuita business for you. But dai vari vamwe, inini I was thinking kuti vanongotanga ngofloda wakafiwa yavo ngoti takutotengesera panapo, hazvisina nidi kucrossa kumboenda kumberiko because iri kudhuriswa kudhara. It was going to make a lot of sense. But guys, ngationesa nenyaya dziri panapa idzi, because nyaya idzi dzakawanda dziri kupera, hadzisi kupera zvakanaka. I mean, Mnangagwa regime punishing citizens relentlessly. This is a certain article yandiri kumixana nayo, yandiri kusangana nayo panapa. Why is our government so stubborn? We watch other nations lead and support their people, but Zimbabwe's government chooses to be deficient and to provoke citizens who are otherwise peaceful. Everything this government does points to conflict. They are pushing the country towards confrontational. I honestly wonder if the right people are in charge at the top. If a father earns respect from his children by doing right, how much more respect would a government command from an entire nation for governing well? I am shocked by how harsh this government is to its own people. Those the same people who pay taxes to keep it running. Why does this government actually want? Number 1, Cap 3, pain. House demolitions by government, pain. Title deeds process, pain. Board drilling in towns or rural areas, pain. All land belongs to the president. Where has that ever been seen? Pain. Doing business as small or informal traders in town or rural areas, pain. Farming, selling your crop only to be told your bale of tobacco is worth $250, pain. Hospitals with no medicine, pain. How long does the government intend to keep inflicting this pain
on us. It's something chiri kubvunzwa nomwe munhu atadza kuzvigamuchira. Guys, this is bad. It's very, very, very bad. Handidi kunyeberai, vanhu vari kutambudzika, vanhu vari kunetseka kana zvisingaiti, kurwadziwa, ende umwe munhu anokudza kuti hakuna kana chiri kumbonetsa. Everything is under control, all in order. Hazvina kunaka zvinhu izvozvo. So ndiri ipapo ndiri kusangana neimwe nyaya zvekare. Nyaya ya 30 June iyaya tinoda kuti tibva tangobatanidza nyaya dzacho faster because I know kuti you have a lot pazvinhu zvenyu zvamuri kuita pamaschedules. Ndozoti vamwe muri madhidhiri, vamwe muri kupeka mabhegi, vamwe muri kuda kunzwisisa kuti what is about to happen. So Ramaphosa ari kutaura kuti zvese zviri kuitika izvi, don't worry guys. So Ramaphosa warns against vigilantism ahead of 30 June anti-foreigner protesters. Ari kuti our security forces are ready and those who transgress will definitely meet the mighty of the law. Nyaya yafamba manje, nyaya yaenda kure kuti ko iwo Ramaphosa wacho unenge wakuzvifambisawo sei. Vanhu vari kunzwa iso iwo shuwa wakatarisa. Zvinhu zvinorwadza vedu we guys, vanhu vatambura. And there is this issue iri kuitika kuUganda. I know kuti dzimwe nyaya dzacho teta kuti tichibatanidzira kuti mungoziva politics ndo zvadzinoda. Ugandan military chief and president son orders shutdown of 2 major media outlets, gives no reason. In Uganda, I do not believe in free press. This is something that is happening. So yeah, free press do yaita kuti maZimbabweans mubatsirikani izvi. So dai panga pasina kunzi zvinhu zvinopublishwa at any given time, dai mune suffering isingaite, muchisafa chinyararire. But because of zvinhu zviri kupublishwa everywhere, this is the reason why zvinhu zviri kufamba zvakanaka. But hama dzangu, regedzai tigara taonesana. Paunowana mukana shandisa iyi nyaya yameno how many times pandaigara ndichitarisa panapa, because ndiri kunzwa kuti pane murume ari kunzwa adzoka pamba pake akutizawo 30 June iyi achifunga kuti achawana mukadzi nevana varipo vakamumirira, but akazosvika achiona chimba chakasakara zvacho ipapo chakatosiwa kare. Ende nyaya iripo ndeyekuti mukadzi nevana vakazotizawo. Ungazotipedzawo sendamara after 25 years here. Vanhu mukadzi nemwana akasara uchimboto ngatimbogarawo chimba cheuswa ichocho. Nzara ikati munoita nezvechii panapa, munoita business rei, munoshanda kupi? 25 years munhu ari kujoni asingatumire, akapedza kutumira kudharadhara. But so this is the situation. I want you to see this small clip kuti muonewo kuti zvinhu zvaitwa izvi izvi. This is very bad. Wakomana ngativakei kudzimba, ngativakei kumusha. I want you to watch this small clip and then tobva tasangana in the next one. Ndozva zvataitaura zviya kuti Joni inonakidza, maotona anonakidza, but yeukai ukomba musha wemunhu ushu, musha wemunhu ushu pamba pemunhu watouya munhu watotiza 30 June wauya pamba pasina icho tocho, pamba pasina munhu. Mukadzi wakatiziswa nevamwe vakatiziswa vakainda nemukadzi, iye wauya pamba hapana kana key, kungouya nejira iro nebhegi, ndozvoga zvauyiwa nazvo namamagodha. 25 years munhu ari kujoni. Chimba ichi chakavakwa pakatengeswa mota, vakatengesa mota vakavaka chimba ichi 25 years back. Izvezvi vauya nejira nekabhegi, mukadzi wakatiziswawo nevamwevo achifa nenzara pamba ipapa akatoinda nevana.